Izvi ndizvo zvikonzero zvinoita kuti vanhu vabude muZimbabwe vachienda kunze kwenyika, kwete zvinogara zvichitaurwa. Sandizvoba. Hello guys, how are you? Chinchekutanga dangoti thank you so much for the support yamuri kupa. Yes, vane zvichemo vari kunyora mucomment section, ndiri kuverenga uye ndichazama kugadzirisa zvese zvamuri kutaura because tinotokurawo nekuudzwa. Hanzi kuziva ambuya kuudzwa. Kune vasati vasubscribe kutokumbirawo, ndiri kukumbira kuti pachapera gore rino ndinenge ndapindawo mu 100,000 k subscribers. Haisi nyaya kuti ndinenge ndichiona content zvekudaro, asi kuti munenge muchitondirera semwana ari kutopfeka mapamba kana kuti kubviswa munapkin. Ndo zvinoita kukura unotokudzwa nevanhu, munhu haungomuke kana kungozvarwa uchifamba. So anyway, without further ado, let us just jump into today's business. Today I want to talk about the reasons, the real actual reasons why people go out of Zimbabwe to another countries. Yes, of course, kazhinji unozoona kuti kana vanhu vachinge vakunze kwenyika vanotanga kunzi team South Africa, vanodada, vanhu vekudiaspora, this and that. Hakuna chinonzi vanhu vekudiaspora kana kuti chinonzi team South Africa. But the truth is, from my experience, most people vakabuda muZimbabwe vachienda kunze kwenyika vakabuda vachinotsvaga pekutangira. Vanhu havabuda muZimbabwe vachitiza muZimbabwe. No. Vanhu vanobuda muZimbabwe vachienda kunotsvaga pekutangira. Kazhinji kacho, inini speaking from experience, unenge uine zvinhu zvaurikuda kuita muZimbabwe, but nyaya dzemari idzi zvinenge zvichiramba kusangana. Unoona kuti zvakare une vanhu vanongoitarisira kwafana nehama kuti vanogona kundibatsira paidea yangu yandava nayo, wobva washaya munhu anokubatsira pakati pehama. Saka what you simply do ndezvekuti unozongotsvaga mari inokwana bhazi kuti unopinda muSouth Africa. This is why you even see vazhinji vedu tichiuya kuno kuSouth Africa tisina mapepa akakwana. It is because unenge uri pakumhanya-mhanya, unenge uine metsi dzauda kuti dzisangane. Once dzangosangana uri kunze kwenyika, unenge utori netarisiro yekudzokera kumusha kwako kunenge kuZimbabwe. Unotanga kuita zvinhu zvawaida zvaizviya, but apa ndo pari kuzofira tsoro. Tsoro iri kuzofira pakuti wauya kuno kuSouth Africa unenge uchifungidzira kuti uchasongononga mari kunge mahacha dzakadonha pasi pemuti, kunge matamba. No, life is not a bed of roses everywhere. In South Africa kuno kwacho zvinenge zvichitoremawo. You're going to find out kuti uchaya kunoku wostruggle kutanga kuwana basa, let alone pekugara. Kuti uite stable in South Africa, uzanyatsoti zvinhu zvako zvinenge zvakumeka direction uri chichi, ndakaona kuti a minimum of 3 years ndo paunenge wakuziyana nevanhu, wakuziya zvimakona, wakuziya kwekumuka uchiita se uchinanga. Otherwise gore kuti ungoti wasvika gore nezvinhu zvotobalanza akashoma, unotomboshaya mabasa, womboswera wakarara, wombotenderera kumarobhoti, kumafiring point kuzvichiramba. Pamari unenge uchitokabata, doesn't mean kuti pesa unenge usingabati mari, but it is enough only to go by food and rentals, not the actual reason why wakabva kupi kumusha kuZimbabwe. Uchaona kuti uri kuda something like a 5,000 rands solid yakabatana, maybe dai wangoine 5,000 rands waive kuZimbabwe ungadai wakatanga this business, which is equivalent to almost 250. But wakanga usina that amount. Saka wauya kunoku unotobatawo ma 2,000 ma 1 point, but uchaona kuti mari yacho yese ichabva yangoenda kumarentals, mabills, magetsi, matransport, data. You still need to communicate with other people. So hapana paunozongosungirira zvekudaro, otherwise unotozomuka zvichinzi pane munhu akafira mumba nenzara. You are also going to find out most Zimbabweans who are in South Africa vanoenda kunotsvaga kuno kwekugara kuri cheap. This is why muchiona vanhu vazhinji vachigara mudzimba dzinonzi mahoki kana kuti dzimba dzemarata dzinosekwa kuZimbabwe dzedze. We did not run away from Zimbabwe zvekuti taa under pressure yekugara muhoki, but it is only kuti toda kuseva. We are trying to save some money because marentals abroad ndo chimwe chinhu chinodraina ichocho.
ndo chinhu chihombe chinononotsa vanhu, kuro chinotinonotsa kana chakatinonotsa kuti tidzoke kuZimbabwe. Marent house anodhura kunze kwenyika, not in South Africa only, even in UK. Murikutozvinzwa kuti kuUK kana mukatoenda musiri couple is going to be difficult, it's going to take long to accomplish zvauri kuda. To such an extent yekuti vamwe vanhu vakaenda kuUK vari macouples, uchaona kuti salary yemunhu wani iri kuenda kumabills chete yobva yatopera. The other salary yemumwe ndiyo yavakwanisa kuseva kuti vaite madevelopments. Saka the same thing is happening in South Africa. This is why you see kuti it's taking long for us to come back. The other thing also chanda kuti muzive ndechekuti vanhu vari kuZimbabwe ndechekuti mari dzinotambirwa nevanhu vari kuSouth Africa it's almost the same nemari dzinotambirwa nevanhu vari kuZimbabwe. Saka there's no need kuita ma-expectations akakura kudai kuti nekuti munhu akaenda kuSouth Africa saka that person maybe ari kudyorera mari kunge murakwani kana kuti mutsakwana, I don't know whatever you call it kwamunobva. No, zvitongori hard like sezvazviri kuZimbabwe. The only difference between Zimbabwe and diaspora is my opportunities anenge akatitamba nokuembichana, not too much. This is why muchitoona even kuSouth Africa kuno kuvanhu vedhudhula vari kutorwisa kuti mabasa akusina. Saka you are going to see kuti even tiri kuti kuSouth Africa kuri nani, but still my South Africans acho they are complaining nenyaya yema-opportunities. The other thing also zvakudependa nekuti iwo mindset yako yakaita sei when it comes pakutsvaga mari nekuseva mari yacho. That is how you can quickly accomplish mission yako yepakutanga. Hatina kubva kuZimbabwe nekuti takati Zimbabwe haichaita kana kuti haiite. Tinotoziva kuti Zimbabwe yakatonaka, tinotoziva kuti Zimbabwe ine ma-opportunities hobo, but pekuti utangire kana kuti uwane munhu anokuti bata nepapa or waita idea yako, then by that time iri kutodiwa action, wobva washaya mari. Pane pava pari kunetsa vanhu vakawanda, pari kunetsa vanhu vakawanda. Saka tazobuda kunze kwenyika kwaikwa zvinhu zviya zviri kuzononoka kubatana kusvikira paextend yekuti chinja wakabvira kuZimbabwe uchiti uri kuda kuita chakatobuda mustyle, kwatoone zvimwe. Saka uchazoona kuti munhu uchagara a long time. Wakuona kuti maybe waida kutanga baba maybe ne 200 US. Now necompetition iriko nema-upgrades aiitikwa, waafana kutanga baba yane 700 US. Ndopo uchaita dzimwe 2 years trying to save. Remember, kana tiri kunze kwenyika tinenge tisina kuiswa pahibernation yekuti hatidye chikafu. We will be eating, we will be just living a normal life. Ine mabills inotoone mujulu. We are living. Kana warobva kuZimbabwe uchimwa hwa, still you continue to drink here for my reasons, for whatever reasons awena waunongochinwira. Kana iri mbanje, you are going to continue uchibhema kuno nema whatever reasons awenawo. You are not going to stop. You understand? So vanhu vari kuZimbabwe, I just want you to know. I just want you to know kuti kana tichibva kuZimbabwe hatisi kubva nekuti tiri kuti nyika yedu taivenga kana kuti yakaipa kana kuti haiite. Kushayikwa kwema-destiny helpers mudzimhuri pakugara kwatakaita. Tisatambokwira here kuti government yedu yazodii zvazodii. Imo mudzimhuri mukugara kwatakaita mukugarisana hatisi kukwanisa kusemudzirana or kubatsirana panguva inenge ichichema mumwe. Saka unozoona kuti the only thing that I can do is to go out of Zimbabwe and try my luck. Ndotry kuunganidza kuti kwandienda unganidza, then ndozodzokera kuplan yangu yandakanga ndinayo pakutanga. But kuti zviri kuzongotora nguva chete kusvikira munhu atozoroora. Ini ndakauya kuno kusina mukadzi, ndakatoroora kuno ndatoone vana 3 vasati vatombodzika kuZimbabwe. Asi ndakatoya ndine kaplani kangu musoro mangu kuti ini ndikasvika kuSouth Africa ndikashanda ndikadai. Zvinhu zvangu zvaita se zvaita. You see? But zvinhu zvacho zvakasvika zvikandiomera. Zvandiomera pane pazvakazotangawo kunaka. Zvatangawo kuti nakei. Ndatoone dzimwe pfungwa.
but I still love my country. I still love my people. And I know there is a lot of opportunities in Zimbabwe. But hauna zvaunoita kana usina pekutangira. Zita rangu ndonzi kuri Good Picture. Kana paine 1 2 3 zvauri kunonga mavideos angu, hapana chakaipa kungosiya like nekusubscribe nekurecommenda more people, even to share if you can. Thank you so much. I hope by the end of the year ndasvika 100k. Remember, haisi nyaya yekuti ndinenge ndichigona stereki kana kufadzai, but inyaya yekutoti kutonzwirwa tsitsi nemi kutoti baba iyi isina mazimai, ndingatokoibatsira.